Ini ndinoitwa Baba Chinyanga. Ndakarwara ndikapinda muchipatara ndikatopiwa mubhedha Central Hospital. Saka ndakanga ndapiwa namba dzaProphet neimwe shamwari yangu. Akatonditi usarigedze kuenda chero zvikaita sei zvikadii. Saka ndakazotumawo mhuri yangu kuti iende ikoko. Ini ndiri muchipatara. Wakaenda kunoona Prophet wakabatsirwa. Nhasi ndiri pano ndakabuda muchipatara. Nyama nemweya zviri pamwe chete. Saka naizvozvo ndinongodawo kutenda Mwari. Muri muchipatara mungagona here kutsanangurira vamwe vanenge vakatarisa kuti mange muri pacondition ipi, marwariro kuda vamwe vangada kuziva kuti mairwara zvakadii? Kurwara ndairwara zvakanyanya. Kuti uzotoone kuti zveshuwa ndairwara hunge wabuda. Sezvinotaurwa zviya kuti kukurukura hunge wapotswa. Ndo zvakaitika paupenyu hwangu ini. Zvakakutorera mwaka wakadii kana kuti paitwa maprayers nemunhu waMwari? Vamuri kuti makatuma kuti vagonoona Prophet, makazokwanisa kunyatsoita regain your strength pamwaka wakadii? Kana maende vangazindo vanogona vakaenda mogona kutsanangura? Mai regai vatsanangura. Ini ndinoitwa Mai Chinyanga. Baba vakarwara, vairwara nemudumbu. Ndofunga kwe2 weeks. Vachitochaya chaipo. Vakagara muhospital pamwe zvewiki 1 week. Vanga vatobva kumashure kwesoko. Rimwe wiki racho vakatombotanga vaenda local clinic, vakaenda private, but hazvinazvo zvakashanda, vakazotopedzera vaadmitwa. Saka vakatoita vhiki rese vari muchipatara hospital, zvikatenge zvakutoita wese. Saka tinoda kutenda Mwari vakatisanganisa naProphet. Takakwanisa kutaura navo pafoni, tatisati tatombozivana kana kuonana. Takadirectwa tikaenda kwavari, vakatinamatira, vakatipa oil, vakati ngavapiwe. Takaenda kuvisit yeMuscat musi wacho iwowo. Mushure mekunge kutanga nezuro wacho zvanga zvakutoita wese, kusvika taenda kuvisit Muscat. Patikangoenda tikanovapa oil iyeyo, kubva ipapo tingatoti vakabva vatopora. Vaita problem yekuchaya mudumbu, makabva matomira. Kubva ipapo tikazotaura navo manheru nemangwana acho, ndofunga vakangobva vatoita 1 day chete vachibva vatodischargwa.